pamusoro ichangamire pamusoro imadare vese vari pano pamusoro vana mai nana baba zita rangu rinoitwa Salim Gatua taurira ndakamirira muri Gatua vanakomana nevanasikana nhau azvitisisa pano nekuti hazvifanana nemubereki zvakaitika ndezvo 2023 musha makafiwa mafiro ari kuita vanhu vasina kutsaruka havasi kurwara zvekurara pasi vanhu vari kurwara nguva diki mushaya the past 2 years taviga mitumbi mina saka zvadaro last this year naMay pane mutumbi wakashaika washaika vana baba vakuru variko vati kure miviri yavo haisi kuchaita zvakanaka tobata munhu awiko tobata tirona nababa kuti vakawana komana vese vavatora tobata tichitaura navo papa une zvekuitika mukati uri tiri kupera vari kupera ndisu tanga tambodii kuzofamba tikotsvaga kuti munyepera kuzwa kuti chii chiri kudini baba vakati hazvakadini kati aiwa saka ndingoti ipapa tisasaramba tiripedzera kusi patangoti todii topatangofamba tichingobva kumvumo pano kutangofamba baba wedu akapa maexcuses pa hakuna munhu pa ndasiya kusina munhu kunopiwa kataura tsanangura zvakadini aedza kuinsista kuti dai zvabva zvangoitwa zvipere nekuti titsvagiramba tichikotsvaga mari dzematransport vanhu kuungana muchiona chidini etika yedu aiwa haazokwanisi ndabata muzukuru mukuru mumusha ndingati ona muzukuru nyaya iri pana sekuru wako takawirirana semhuri ngatifambe sekuru saka baba wedu ava kana vakupedza vana vavo chete vakufamba nevana vavo ko isisu nhumbi dzisisina vana baba vapenyu apa tichamirirwa nani muzukuru akati orit ngatibate sekuru ndivadzo akazodzoka bheki kwatiri zvikazi baba vati vane chichemo chawainacho mukomana mukuru akasunzwa chii ombaongosunza tatamutaurira tikati iwo wakangosimuka rufu takawirirana baba kuti usawa neusi wa 2 uye kunyanga tinofamba sekuru but sekuru ari kudebesa mazuva nekuti isusu nematambudziko atiri kusangana nawo kanza alright ndazokutaura nasekuru vatingatifombe chii todaidzana tosangana kuharare kuno tasangana kuharare kuno kutongopindawo muiri mutatu matinganyeperwa toona kuti chii chiri kunetsa chaizvo chaizvo zvatiwechi ndakazopua ndakazopua 3 August uya wasvika ndobvunza muzukuru tapa muzukuru akati ndafonera sekuru vati inini vanhu vanongeda ngauye kunyanga kati alright kunyanga tinodini kunyanga tinokuziva saka tabva taenda kuna nababa vakuru vandiri kutaura vasiki vari pamutare kati onhauirikatodaidzwa munhu akanga auya kuti tichenese chii senhau yanga iri muhamba ichikunesa mukati mechi vana baba varipo vakatobvuma musha ukatodini ukatochiniswa tikati musha wasara ndeupi uri kunyanga vatichazonosangana kupiko taenda kuna baba vakuru vari uko vakatitaura kuti hongu kunoku zvimwe zvinhu zvakatodini zvakatoitwa ende takatofonerwa kuti uyai tikazotadzawo zvimwe mumwe kusvikira nokudawo kwemabasa asi takatofonerwa kunzi tiuyai titangire kuno kuti tizopedzisira kunyanga kwacho asina kukwanisa zvedu kuti saka patakazoenda uko tikati mubatsiri uyo akangobatsira kuno ngatikofurira naye baba vari uko vakati hongu wanandadini nhauiri tikati ndinokuziva kuti chimiro chemushamiro ibari
ava ndo baba vasara mumhuri mana baba vedu isusu tiriwe kuimba chii. Saka mukapindira matare enyu kuno pane zvichazotsanangurwa zvichapinda zita rababa. Baba munini vachandivenga vachiti wadini vandipesarisa nevana vachiti vadini navo. Saka zvandinokuitai chitorai mukoma wapuwa muende nawo kunyanga wodopindira matare ukoko nekuti pane zvichatsanangurwa zvichapinza zita rababa. Baba vakazoti vandipesarisa nevana vechi vanini navo. Takasimuka kubva pamutare tikauya tikasvikira kumba kwemuzukuru anogara kudhuze nasekuru ako tikamuturirawo nhau ipi nhau iyo. Takagara pamba pake mangwana acho makuseni tikafuma tikaenda pamba pababa vedu. Mukoma wandari kutaura vasati vasvika tikasanangura nyaya yatumwa nababa kuti vakomana vapinde matare kuno nekuda kwematambudziko ari kudini ari kusangana nawo. Matambudziko atiri kusangana nawo ndeyekuti kuvana vasikana baba vedu vakazara vanasikana vashanu hapana ari pamudzidzisi wekutanga first marriage, second marriage inotaura hambiyo nepane wechitatu. Mudzidzisi wechitu varipo first marriage hapana, second marriage hambiyo nodwa nemuri wechitatu. Wechitatu ndisofa ndiye ari pamurume. Kozoya vamwe vacho tu vari apo vasikana vadiki vese havasimuchi havasimuchi vanakomana sukara vechi madzimai. Inini oyo ndani vakazi tu vadini vae mumwe wangu hatakutaura vechisemi vakazi vari kudini vamwaningina vedu hapana mafirst marriage second marriage ichii ndo matambudziko atiri kusangana nawo achidoti tikusingachikufanira baba tichitsanangurwa vachidini. Saka zora takasvika nokuda kwenda kuti mabasa takasvika kuti vanhu vamwe vaningina vavo asi wavo ndoti tasvika pamba takatanga kutsanangura nhau yedu tisati tasvika nemubatsiri weyatatadi tatsanangura nhau yedu. Baba vakataura kuti sekutaura kwamama akaita kusa 3 tosangana kusakudirira kwaekanani kada notida nhau yekunyanga tadini tauya sekutaura kwamakadini kwamakaita mazamuzivana wangu ndadoti biological ko saka tochiita sei mani idi baba vacho atatarisana wasara akutamba nini auya nemubatsiri kuti mobata nyoka dzangu nezvidhoma zvangu pana ngati kwete isu tatinauya kutaura kuti nenyoka munezvi tati tipinde matare pane zvichazotsanangurwa kubva ipapo tochinzwa kubva papi tochinzwa ibva ipapo vakamufonera vana vavo vese vacho vetaura kuti vamabiological children vangu havadi havamo vavafonera vakazonzi hwari ndiye akazotumira kuya sikana rapa abudirira kuuya patatsanangura futi nhau yani zvihambiro yakatosvika kuya kwata matoita nemurume matokuma baba kuti baba kuno kataiwa sisi isusu tatubvawo kuna baba vakuru vasara variyo papa mufemi katitopindira matare kuno tichitsanangura nhau dzedu dzatiri hapana asikuziya maproblems murume hamuna varume isusu hatina chii hatina vakadzi vanhu matokuma baba kataiwa tinokuma baba vacho onekusaidi vautoti hamatotokuma uya panapa sei mimi hamusi vana vangu yanegorichuru hatina kukamba tosangana kudenga kuti chatashaisha nechipi kozi takawirirana kubva kamutare tikawirirana redate remusi wa3 tikazoti anondida ngauye kupi ngauye kuno tauya ka hatina kuwirirana ipapo kusvika haya zviwe zviumbaumo saka tada kuchinetsa unaone hanga dzedu kati isusu kana chikusenda maproblems kuibera iwo hautidzivisi handiti hautinongezeri kuti tatokuma baba isusu kana tova nemaproblems tauya panani ana baba amba maproblems anoda inoresa sehangazi yedu tikada tananga kwaupi kwauri saka tauya kuna baba kuti tidini titaure nababa pamaproblems atiri kudini atiri kusangana nawo kangaiwa matokuma saka ane nhau dzaakanga akamboita wake pachipa gurupu dzekutukamo pano dzimwe dzatata kubvunza unaona vanakoda kumbomu haakamcha saka baba vakazopindirawo nepasaidi atona kuti hayo musikana angabatwa batwa sakadaro baba vakazosvika pakupinda mberi kutotora futi kuti haiwa ibvai pano chichichi tikatateerera zvokuti tadini tabva pamba pavo ndoba akazomhanyawo kunge kumapurisa padhisiya kumhangarashii nhau yacho tiri kuharare mukoma ndo vakatanga kuzosunga mukoma wasungwa vafonerwa nasisi vakuru she vanova festivoni yavakusikana mukoma wasungwa asungirwe kazanzira dzavakuma patakaenda kunyanga mukoma wangu warichi haona kubudirira kuuya vanoenda pamaobra police station chienda kumuona mukomana zvishuwa mukomana richi ari mukati mukomana ada kutorwa kunzi aende kwani kwadhisi wakamhangarirwa chii wakamhangarirwa nyaya wanga vari muswe china
so Friday tukanzi ndakufonerwa ona vamwe surgery aiyo ndomunin'ina justice ngati no zvikanzi jasi arikuda kukuona usati vati asati akuda kuenda kwadhisi tikati alright kwakanaka namhanya kuona mukoma kuti une zvakamira sei kanzi iwe ndiwo unonzani pandatarisana anonzi sanukato auripo tobva dzatosheni inda kanzi anonzi Clemens ndiwo kati mufana wangu anonditevera kanzi aripo ndatomufonera hapo mana varati aiwa ngauye kuuno wanitori atotorwa dzachena anonzi Yusuf kati Yusuf ari pamutare anonzi maybe simaki auri pamureva patakanga asi pati zvizaita anonzi nomedi ndiye musuku patakadii kati aripo kuti kunyanga akatorwa akakusa Friday musi wa 23 patatakurwa tawiwa ndakubvunzwa cross examination kubva kumapuriso vakafamba sei pedza kwasanangurira chimiro chenyaya iyi aiwa musanangura zvakanaka patimakusa nyaya dzerejas yainga yanzifanira kuita mukare musi wa20 tobva taonawo patatsanangura chimiro kuzonzwa kakusenda maodhisi vakutaura mukoma maodhi webva apuleyo hapana parudzi pabashi vanga vachidaidzwawo uye vachibvunzwawo kanzi aiwa nemameseji musikana musikana wati ndiye akarafuta yairipo ndeyekuti isusu vakutomboenda kupa takuda mainvestigations kuti pamakanzi muroipa tuchaipo nepapi how part yamakanzi muri muroipa because mameseji amwe atiri kuona ava nemaaudios akaoneya hapana kunongedzwa munhu kunzi vaingoda kunzi zifambe tichichenesane tione kuti chii chiri kutambudza vanakomana vanasikana hapana ari muchi ari mumarriage iri step tasvikawo mukoti vakomana takutodii takutombwa wapurisa paitwe mafurther investigation toona kuti vamuri kunzi pamakanzi muroi pacho ndepapi chaipo ndo masunungurirwo atakadidzaa saka tiripo takataurwa nao kwakutsanangura nhau kuzotauzonoka wabasika nhau izi guys ndo nhau dzinoenda kwana mambo ndo patakafamba musi wa 24 watasvikawo pano watamhangarwa nchi watamhangarwa nhau yedu kanzi musi wa7 vaipostpone kusvika pazuva rashi kusvika pazuva ranhasi muchingiro chedu. No, it's okay. Pakamata. Musikana kusungisa vanhu rida. Ndoudi? Nano ndira undokuona vadzi. Baba sungai. Right, I think handingamungozva tikutaura kuti for the sake of time iyo nyaya handingataizwa tese hatichadi kuti idzokorerwe futi. Chatoda ini kuti zvamunowirirana nazvo motaura kuti zvakandiwirirana nazvo izvi zvakati handiwirirani nazvo then tobva tachibatsirana kubva pano kubva ipapo kuti chekutanga pane issue yemadhesi yekuti mamakarangana nawana kuti tichasangana musi wakati izvozvo hazvina kuita sei hazvina kukosheswa. 2 pane issue yekuti makazi ngatifambe mimi baba nemhuri asi mukaprefer kufamba newenyu chete mukasiya wamwe. 3 kune issue dzekuzonosungisana neissue dzekuzobuda kwepfuti because inini ndapane chatondisurprise 1 kuti kana munhu ari mupurisa anofanira kuandasina kuti mutemo unoti chii handiti pointing a weapon at the innocent person is a crime in itself, a criminal offense. Pointing a firearm unongedza munhu nepfuti kudai imhosva, it's a criminal handiti ndizvoka. I just hope the firearm is licensed. Then 2 tine chinhu chinonzi Witchcraft Act. Witchcraft Act inoti chii nenyaya yeuroyi? Toti tinyasa kudini tibatsirane ipo baba. Saka ndingoti sababa ndingoguidai kuti onai these things tinoda kuti tigadzise chinhu ichi. Wana wauya vari kuchema imi muda kungoti mungotaura zvamunoziva
zvamusina kufarira zvakaita kuti muzoite renego nchi mapromises akanga aripo emadheti amamapana newana kana chinyanya kunetsa mumbande chii because mumbanda zvako ndazwa kuti wasikana wese wamuma2nd 3rd 4th wamwa 7th marriages wakomana wamwe hakuna ari first wari first 2nd 3rd 4th kuenda is hiring and firing uko wasikana wari kuhaiwa nekufaiwa wachihaiwa nekufaiwa uko wakomana wari kumba wari kuhaya nekufaya saka mushakaindi ndizvada kuti tizwe baba kwamuri sababa akamwana kuti kana ndikuti sababa ndiri kuti ibvai mudefensive mode undokaindutaura ndati ibvai pai mudefensive mode yekuti ndinoda kuzvichenesa pane zvataurwa ini ndoda kuti munditaure kuti wana maproblems eshu akauya kwamuri mukaitei kana kuti muri kuplana kuitei chakazonetsa chii ndasvika parufu madzikoma angu hapana akanga aripo wakafirwa nemwana akanga ari kwaichiniko nemuko wacho wakanga aripo wakuru varipo wane prostate cancer saka ni havana kukwanisa kuti vauye pane pandamu ipapo pandakasvika vana vakatoti atafara papamauya ina kutomira sababa papo ndikazvibvumira izvozvo ndikati ano ndikani kuenda pana mukoma zapaipatusi ndini kono ticha misavasake vari pano ndaenda pana mukoma ndakangosvika ndichiona mukoma aiwa ya zvinaumira zvakanaka ndokuta tiri ipapo taisu pandangopedza kuiga ndikati aina kumana inida saka ni mazvano kune mbavhu arigaindiyei zvati zvakanaka baba tatiri kudaisi kuti taikubvira kuti timu yakupakwetu onai tiri kumira tichiwana ndikati muswa 2 muswa 1 July mouya hapana zvakazofamba muswa 1 July nekuti ndakavafonera ini mwana wangu ini wakanganzi ari kurwara ari kuharare iva ndafonera musukuru musukuru asi ndaenda kusangana nevana vaakagari saka izvozvi hasi kuiaaaka ndakwenda kuharare ndopandakaenda kuharare ndafonera umwe wevana wamukoma ichivaudza izvozvi ndabatikana vanizvatibata iva ndaenda kuharare ndasvika kuharare ndichinotaura nemwana wangu iwe makaenda uri kuita ndikatende kwati waende kunoona kuti wakamira sei akaramba ari pamasowe ipapo panga tikanisana pamasowe ipapo kusvika takamungomusiya ari pamasowe tichibva tangodzokera hedu ndakanga ndiri ini naadzimai wangu natete tichibva tadzokera kumusha takafamba neusiku dzokai panyaya dzokai pane mibvunzo yabvunzwa nachangamira ndiriamba tichidai zvaita saizvozvo zviri kutaurwa zvekunzi izvo kuuya kwavakaita musuno vakauya vechiudza kuti izvo tauya nemubatsiri wakahamba nekundibvuma kuti tauya nemubatsiri kuda kutichenesa pano kandi ndocheneswa chikanzi aiwa uko tauya nemubatsiri unoda kubatsira pano kandi ainizvo kuti mudikuzire n'anga pano hazviiti endi kufamba kwen'anga tinotofanirwa kutanga taenda kwasapu totenderwa nekuti inini muri mandakagara ndakachekeka saka iyo kwauti aiwa mubatsiri watauya naye tamusiya kumagurusa ndikati inini manje hazviiti tingatongana pasina wangu wandakabereka kwandakaita yakure vana vangu varwanini saka ndopandaka
kunyanga kwakari ukoko. Saka handina kungobata, handina kungovhura gani cabinet kutora futi vana vadiki wakadai. Handina zvatizoe zvekunyepera. Utori wanga watoripo waitotibata ndati vakomana mungandidai. Tiri kuexpecta kuti nditambiro chipa kubva kwamuri nezvatakamuitirai muupenyu hwenyu. Nhasi unoda kuya kotambira n'anga hazvikwani unopambano handidi. Ndokwakatiwo saka munoda zvipi ndikati vandavhura musiwo kudai. Ndikati zvatingatoita pano ngatiende kuita kuti tingere kwaRusape kana kuti voda kuti tidzinge takadai kuenda kunyanga. Wataonana nayewo munzira tongomubvunzawo kuti nhai pane panobatsirwa vanhu tingabatsirikana here. Hakuna munhu wamauya naye kubva naye kumusha kunana mukoma hazvigoni. Saka ivo vakati isusu tatabhadhara munhu uyu, saka isusu kuti tichaona imwe mari yekuti tifambise kubva pano hazvichaiti. Ndati kwete kwete kwete, inini munhu hazvipo zvakaita kuti apinde payati pangu. Tiri kutaura kudaro ndopakanyazwa pakutaura mwana uyu kanzi inini uyu wakambonditaurira mugrupu vamene grupu ravo ravakafoma zvakandirwadza. Saka ndiwauda kusumuka pamusoro chengamiri baba taurwa iri papa ndekuti ndinofunga dambudziko wana wataura dambudziko rako saka makatora action ipi sababa ndo pane nhaurwa iri kuva hapana havana kungondiudza kuti hanzi baba ngatifambe. Zvavakataura chete ngevakati mabatika kuya kofamba chete. aiwa inini sababa It's okay. Mataura imi kuti wana wambokukumbirai wakatongouya nenganga dzavo. Saka ndutiwo kana wana wakangouyawo nenganga dzavo it was wrong. Kana makangouya nemunhu wenyu kuti tabatsirwa it's wrong. Because zvakutonditaura ndezvokuti kana zvakadaro it means kuti imi muri kufambawo makadai. Ivi muri kufambawo makadai. Ava vari kunzwa zvavo, ava vari kunzwa zvavo. Saka zviri kuzwikawo kunouka zvichasangani. Oda neutral person. Ndo padambudzwa. Kuti mese makafamba ndochokwadi. Mukanzwa zvamakanzwa. Kana musina kufamba it's okay. Asi kuti izvi zvakaitika asina basa. Because kana mauya kunoku basa redu handiri kutsvaga kuti wakazofamba ndiani asina kufamba ndiani zvakazi kana mauya kunoku mauya kuti mubatsirwe kuti zviri kunetsa zviite sei. Andizvo handika makati mimi kuwana kana kuri kuenda kwaRusape ngatidzike kwaRusape kana nyanga kana kupi zvino madzikawo Manika Bridge. Andizvo madzika kupi kana madzikawo Manika Bridge manje takuti mukati gare mukangomira henyu mbijana mamati paseri pemagamu apo pane ari kutoya ipo pamai manje ndiyo yekutanga iyo. Kana mabva ipapo tokwidza futi tokupai wechingani wechituu then ndiko kuti zvinhu zvomusha zviite sei zvikadzise. Because as far as I'm concerned nyaya yenyu ka marakidzwa kuti hamusi kupokana although internally muri kuita sei kuri kuliterature yainzi chii wana wechikoro chinonzi chii chirutwa nevarume ava ndiyo inonzi outward appearance versus inner intention. Andizvo ndatichi outward appearance versus inner intention. Pamunhu chii kuti zvauri kurakidza nemeso ako nemuromo wako nechii zvese handizvo zviri kuronga chii mwoyo wako. You can lie to me kuti zveshu I'm ready. As when the time comes ndo pachaoneka kuti zveshu wairewesa here kana kuti wanga usikarewesi. Saka isusu ndo saka kuti aiwa mukaita izvozvo isusu pana patodi tinobatsirana kuti zviri kunze nezviri kukati zvidii zvifanana sezvatakuita izvozvo zvokuti takuti aiwa nyaya yenyu iyi inongoda kuti chii inongoda chiremba inongoda pekuti mutangire then you go forward. Saka mese muri apa zvakaitika zvakadii zvakaitika makufanira kutangira panyowani nhasi zvekutukana izvi akomana isusu kunoko pamwe mimi mutori washoma kudarika zvatiri kuita isusu vanhu vese vamukona vari mese vari kunoka
wakagara kuno kwamwacho wasati watosvika wamwaruko wamwetsa wanaye kwamutasa. Kwamutasa takawanda zvisingatauri chiroba, asi we try kuti nekuwanda kwedu tibatane. Why? It's because pane pauchada hama ende paunoida hama uchaishaya. Hama inhikiti usazokange. Ndatichi hama inhikiti usazokange. Baba awa wana wenyu ava wana uyu ndi baba wenyu. They are not two ways. The reason why you are going to him is because you know kuti ndiye ani, ndiye baba. Ndiye anokupedzera ichi. Because ime hamukwiri muchikuwa wayaripo. Azviti. But mimi baba manje hamufani to take advantage of being a father. Ekuti denzai to my tune only. No. Wenyu wana wamakabereka wakafanana neawo. Because mukaenda DNA uyu mukomana wenemi makafanana ropa renyu. Rikatosiyana it's either musiri baba wake chaiye because mai yenyu akashanja kana kuti uyu haasi mwana wemunin'ina wenyu chaiye because mai wake wakadini wakashanja. Imi nemwe newakomana ropa renyu rinofanira kutodii aringa munhu zvababa. Ndo zvinofanira kurakidza how close your relation is to this kids. Saka hando wekurasaba ndiwe kuza padhuze mwaumbiridza kuti mugare zvakadii zvakanaka. Because mimi maamulasi kota yeupenyu ka maamulasi kota bambo kwakutoenda uku bambo hamuchadzoki kuenda uku kwamakuenda hamudzoki. Saka kana maenda imi they must take after you. And asi havafani kushupika ba sei makawagadzira zvokuti ivo vakashaisawo zvavo vanofanira kusiyirawo vanawo zvakadii vakagadzisawo zvavo zvavanoziva kuti vakakanganisa. Because pamwe dambudziko ramunetsa naro handisitori renyu babamu dzakatoparwawo zvamusingatoziviwo but muda kutaurirwa chete zvakaparwa nani zvoitwa sei kuti zvigadziriswa. You cannot have musha usina mukwambo, musha usina warora. Kuti wakomana wetsawa nemagezera munoita musoro nemakati esa muntu anometsa hamuna wakadzi. Wasikana ndikuona wese watsukwa nechi wese wandikuona wese kokutangidza kuti kwese ndo mahero boni kaya muntu ati mahero boni wa marriage number 7. So it means something is not right. Because pane zvimwe zviripo Africa. Don't also take advantage of your appearance. Unuzanduta pamwe pacho ukashaya kunyengerera marriage unopinda 20. Marriage inoda ukakuta sei kakunyengerera so kana uri murudo panofana kuti anonyengerera ndiko kuti rudo ruite sei. Pakashaya anonyengerera arugare. Unuzanda marriage inoda chisepe. Wamwe wenyu makutenda pfungwa dzoti ini zvandakaya mwana wawo ini ndakazwii. Matojaira kuti ukangobva nhasi wafunga kuti ndaona umwe nhasi uri kumba ngaeni wakutoendesa. Because zvamuchi muropa rako rekuti ukangofunga kuendesa munhu wakutoendesa. Ava muri kuenda wesesa muri kuroora here. Ava muri kuendesa vana vanhu vese ava muri kumboroora here. Mirai ndati mirai muri kuroora here. Very true. Wakwasha wese ava vari kuramba vana venyu. Wamba vana venyu mari dzaziri kuuya here kumba dziri kumbohiwa ndiani.
because kana vana vauri ndiri marriage number 4 ka it means wakambofuwa akaroora ka arumbo yabari dzacho pia pane uri kununa apa nezviri kuitika eka pane utonuna ka because hapana ari kugara nemunhu asina kunza mari yacho irimboiwa ndiani ende chinhu chenyu futi besides imi baba kuwapo ndikuzwa muti vari pana mwana baba although they are not feeling well but they are still alive andizvo you may be surprised bam pamwe mazopinda apa ari kobatwa ndiani prostate cancer kana kuti umwe ati ndachembera wakomana asi pano ndikuzvitaurira wai ndikuzvitaurira kuti bamboka muri kutozoona kunga mapumwa imi mune mhosva kuti hamuna mhosva aiyo hamuna mhosva babambo ivo asi chiri kuda wana wari kuti pane wese wasara achikwanisa kufamba nekutaurika naye ndimi saka chitibatsirai tichakadini mutozvakabva picha inoweza kupai kuti musabva mafunga kuti madii mapumwa aiyo hamuna kupumwa ndazva mutaura kuti baba kaenda kurufu makasvika mukati sei mukoma asiri pano sasa mukoma zvinomira zvakanaka mukaenda imi mukanona mukoma mukaona mega madziso enyu akaguta zvoishiwa mukoma was not okay saka you are satisfied kuti zvoishiwa mukoma nyangwe ndikazi nhasi ngatifambe mukoma hakwanisi kuita sei famba so what does that mean? It means kuti responsibility yamukoma izvo zviri papi iri pamuri andizvo asi chandiri kukumbira cheto zvamunenge maita zvese mukoma aruko uyo ngaite sei ngaziwe tafamba mukoma hanzi zvakati handizvo bambo right saka wakomaraka nyaya iri panapa nevasikana nyaya yenyu yanga iri muda kufamba kuti muzive saka nhasi kuti mumbotangire panapa kufamba nhasi hapana ungambotiza apa kuti wawanzvenga nesango hapana vatiri pano wakomana esecurity vari pa make sure vanhu vese hapana unombonzvenga vapinda yes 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 chatopinda zvichemu chacho zita ndiani chama zita mazoti ndiani uripi mubambo wacho uripi isu chamwari zvatoita manje mazuva neteknoloji totomufonera tiri pano uruziya chamwari uziya kuti mukadzi wako ari kuno saka wambozvitaurire andivazvitaura ndiwazvitaura saka tobatsira sei but anyway that one is not part of chi tinokwanisa kutaura naye musikana hedu tinokwanisa kutaura naye musikana tobatsirana izvo zviri outside chi nyaya yedu asi zvamataura zvakanaka because anofanira kubatsirwa kuti for now ngaarespecte chi paari akandizva ndabva kutaura zviyaizvi kuti chi ukaona unga uri kublinga stereki kublinga kunopera uchaita gogo munonzwa uchaita gogo but kana waita gogo ndopo wachatanga kufungwa kuti paipai ndakadini upenyu hwako kuti kauzofe hwakuri greater chete nambo kutaura futika kuti munokwanisa kungaona nga paine problem but pasina problem iri nyaya yekuti maakuda kuchinjwa chi mindset yakufanira kudi kuchinjwa kuti muite vanhu vari chi vanhu kwavo
because you can't tell me kuti ishuwa izvo zviri kudare kune hanzvadzi nanani wakaiha mari dzemunhu kokuya neboyfriend murume wachizwa zvakuti handiyeba murume watakahira mari hasi meaning kuti already marriage hapasina mana kutohya kuti yeuyu iye wacho auya wacho uripiti vatakuta kuti uyiwa mahara anyway it's okay asi ndozvanandi kutaura zviyani kuti ngatite sei ngatirespecte chimarriage ngatirespecte zvinhu izvozvo izvi ndozvishoma shoma izvizvi zvinotikanganisa izvozvo because already ka zvakutorakidza attitude yekuti I don't care because it's known muri kuona nyaya yapo it's known by everyone kuti isu hatigari pai pavarume handiti saka chauda kuchinjwa ichi mindset now yekuti no that's not it artificial problems yamuri kuzvicreatira mamwe acho you are creating your own problems chauda kuchinja ichi mindset but unoda kudini unoda kubatsirwa kuti hazviitiba hakuna chivanhu chakadaro angana mubvunza mubvunzo kuti wana waisa wari kuya nevarume ari kuya mari ndiani anobvunza hamuna kunipindura ndabvunza ndati wana wese wamauti omwe wakunamba 7 omwe wakunamba 5 ndikati wese wari kuya koorora mukati ndikati ari kuya mari yevanhu ava ndiani angaona uya newake nhasi akahirwa nemagirasi magirasi ndo akayaka ndio akabatanidza kai saka ndio akayaka saka vanhu vatori mubusiness aro kuti yakaya cheni yangu chamwati chibva nguva yakwana matone cheni yakugara marriage it becomes a project now haisiri marriage ndosati let's change mindset ngatichite zvakawanda zvinhu zvedu zviite sei zvishani asi we are not denying the fact yekuti pane mhepo iripo iri kuti zvinhu zviite zvazviri kuita sei ndoida kugadziswa iyo saka yes mam ndinotenda tsangamiri yezvamatiudza tatomirira kuti kuyamatirigezopedzerawo kwezuva no pakanaka bambo tiemese tiende kubatsirwa newari uri kubva maoko menyu panzviro kuti kuunzirwa munhu kubva somewhere no it's okay aiwa no mudhara I hear you saka ino mira yenyu amba shamwari communicate kuti wapa migara yenyu mira ipasaida manje zvinoita right next